Aiwa, ndichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Aiwa, ndichida kupai update panyaya yaBlessed Mungate, mukomana uyo watakanotora kunzvimbo yeku kwaMurehwa, kwaMurehwa kunonzi kuShamu Secondary School. So ndichiti zvigudi kwese kwamuri muri yeZimbabwe. Tichiti thank you so much for your unwavering support yamunoramba muchitipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Pano mune chihanzvadzi chamai venyu. So nhasi ndichida kupai update yaBlessed kutaura kuno akaadmitwa. Tichida kungotenda kuna vese vakasvika pavakacontributa pakuti Blessed ange ari anorapwa. Thank you so much. Mwari wekudenga akuitire zvakanaka. Blessed kutaura kunoku mari yekuti ange ari anooperatwa yakakwana. Tichitenda kune wese ane chaakaisa ane zvaakaisa kuti Blessed ange ari anokwanisa kuoperatwa. Kutaura kunoku ari paBaines apo paachange achioperatwa. Ndichite big thank you kuna ana Dr. Murehwa, Dr. Dzongodza naDr. Banderson, Dr. Matsikidze, all our specialists vari kuwanikwa vari vanobatsirana nemukomana uyu. Ndichida kuti ndinge ndinokuzivisai chinhu ichi. Tine vamwe vanhu vane system yekuti vakabatsira vanhu vanotanga kuisa pressure kuti zvinhu zviitwe netime yavo. Aiwa, hatigone kuita zvinhu netime yenyu kunyangwe muchinge mabuditsa mari dzamunenge mabuditsa. Tine pesiwo yatinenge tichifamba nayo, tichifambawo nepesi yaana chiremba vedu. So ndinongokurudzirai kuti musape pressure. Like pane vamwe I know I've never done this before, but ndiri kuzviita nekuchikonzero chesecurity yedu good name redu zvakara. Nditi pane vamwe vanhu vane system yekuda kungospoila mazita evamwe vanhu. Chinova chinhu chisina kunaka. Kana wabatsira paSaint TV, usazodzoke uchititi ndipei mari iya yamakambotipa, nekuti mari yachona sezvakaita panyaya yaBlessed yakatoshanda, hapana kumwe kwatichawana mari. So musatipe mari musati mafunga. Alright, tine vamwe mai vansiri kuda kuti ndinyanyotaura zvakanyanya, asi ndichataura zita ravo. Vanozviti ndibishop veHamenotino Church ipi, hanzi bishop unit ani. Musadaro nekuti pamune matipa mari, isusu tiri paground tine tichiziva zvine zvichiitika, and pamune matipa mari isusu hatina patinonzvenga. Saizvozvi mari yakabhadharwa kuBaines, mari yakabhadharwa kwese kunoda kuti kunge kuri kunobhadharwa kuLancet kwakaitwa maskani. Hatisi kupiwa maservices for free koko. They are costing thousands and thousands of dollars. So please, kana muchinge mapa ipai nemoyo, kwete kupa muchizoda kunge muri munoshungurudza vamwe vanhu. Mwari haazvide, especially kana muchiclaima kuti muri vanhu vaMwari. Itai zvinhu muchiratidza kutya Mwari. Thank you so much kune vese vari kubatsira. Thank you so much kune vese vari kuisa tambanudza ruoko rwavo pana Blessed. Tipfuurire mberi nekuwanikwa yetiri tinongosupporta Blessed. From Uncle saying the only Zim Uncle, much love.